Jesus, my love, I knew. I should not go to what's on him in 21. 9 months ago, I got to go. Mwanangu, kana ukazengwa kuro tenga mota ndinogara kuma the city. Ndarwatsiwa mwanangu ne 9 months kozonzwa rimwe zvimukadzira aninga rorota anzi ndiri muroi. Unondiona? Just was here. Hello baby. Baby, ndikurwatsiwa. Ah, namuzwa mwari hani right and left kuramba zvese baby. Kuite Mati, oh, Mugo, Mugo, Mati,